Maswera sei Zimbabwe, andoimba maswera zvakanaka vanhu vaMwari Zimbabwe. Today is Sunday zuva rekunamata. Ava ndoimba mese maenda kuchechi manamatira nyika yedu Zimbabwe. Zuva ranhasi ndine nyaya ndinayo yandoda kuti nditaure nemi. Nyaya iri munhau dzanhasi iri mumasocial media akasiyana siyana. Inhau yekuchinjwa kwebumbiro romutemo. Asi machinjirwo ebumbiro romutemo izvi zvimwe zvitsva. Hakuzi kuchinjwa bumbiro romutemo kwe3rd term kwatakanga tichinyanya kunzwa mazuva apfuura aya. Kuchinjwa bumbiro romutemo ndekwekuchinja organization inenge yakuita nezvemaelections I think munorangarira kuti nguva zhinji maelections edu anoitwa neZEC, iyo inomirira Zimbabwe Electoral Commission. Maelections edu akuchinjwa kuti anenge akuitwa neCivil Registry Department or Department of Home Affairs edu. I think vazhinji munoiziva ndo vanenge vakuita zvese zvokuregister vanhu vanovhota zvakasiyana siyana zvezvemaelections. ZEC inenge iri part of it but not like more involved nezvakawanda. I think inenge iri more ku-admin part of it. Zvinzi izvi zvaitwa mukuburikidza nemamembers eopposition nemamembers eparliament eZANU PF akasiyana siyana. Ati panoda kuti pachinjwe organization inorana maelections sezvo zita reZEC rasvibiswa zvakanyanya. Asi zvakataurika before even young maelections akaitwa aya muna August asati aitwa. Zvinonzi zvakataurika muna May, musi wa18 May 2023 zvichitaurwa muparliament. ZEC yanyanya kubira, ZEC haisina kunaka, zita rayo rasviba. So tinoda kuti tiibvise sezvo ZEC munhu wese atongoona kuti aiwa ZEC yakaipa. And for sure ZEC ine chikahutsotsi kakaonekwa nemunhu wese kuti aiwa iyi hainyasofambisa zvinhu zvakanaka. So makarangarira kudhara before ZEC yapinda makore apfuurayo, ndingangoti before 2009 maelections edu aiitwa futi kwaRegistrar General. Registrar General ndokwaitwa maofisi edu, kwaitwa maelections edu kwaRegistrar General office, ndokwaitwa maelections edu, ndokwaitoanaunswa maresults futi ikoko. Makarangarira I think vanhu vazhinji munovaziva, vamwe I think vatochembera vakura but vachiri vapenyu vainge vakavengwa futi semavengerwa ari kuitwa Chigumba mazuva ano, vaiita zvemaelection ikoko kwaRegistrar General. And then bva yadzonzi nemaopposition party manguva iyo vanga vari muparliament. I think that time pane GNU, Government of National Unity, yakapusha yakati no, maelection ndachibva kwaRegistrar General ndachienda kuZEC, ZEC ive iriyo yapamusoro pemaelection yainge ichirana maelection. Then bva zvachinjwa bumbiro romutemo, bva rachinjwa kanzi ZEC ndainge iriyo ichirana maelection. Asi before 2009 maelections aitwa kwaRegistrar General, uku kwakune mukuru weko, ndakataura zita rake munomuziva, vanoitwa iyo vaTobaiwa Mudede. Vamunovaziva vazhinji nokama makatovavenga. Even takatarisa vaziyambi minister vakatotaura kuti aiwa mudhara uyo aiwa anga akatora sei, anga kutorasikawo njere, anga asisaite zvinhu zvinofadza maZimbabwean. So vaTobaiwa Mudede ndo vaiita maelections edu achiitwa kwaRegistrar General mazuva iwayo. So iko zvino zvanzi same maopposition party ndovati ZEC haisi kutomboita zvibasa nemazvo. Bva vataura muparliament mutemo bumbiro mutemo ndarechinjwe kuti tidzosere kuti maelections anga achiitwa kwaRegistrar General. Zvinova izvo zvokuti zvinova zvaita kuti ZANU PF nemaopposition parties vabvumirana kuti ndapachinjwa bumbiro romutemo kuti maelections anga achizoitwa kwaRegistrar General office. Saka zviri kunzi izvo vanhu vese vanenge vakutora zvitupa, even nyangwe kubva munguva yapanenge pachinjwa bumbiro romutemo ipapo,
munhu unotora chitupa obva waregiswa kuti unge uri registered voter, unge uri munhu anokwanisa kunge achivhota. Saka paunongotora chitupa chako, ese mayouth ese anenge achitora chitupa unobva waregiswa kunge uchivhota. Saka zvinhu zvese zvinenge zvakuitirwa panzvimbo 1. Excuse me. Hauchati wakuenda kwaregistrar general wotora chitupa wozoenda kuzeki or kunenge uchiregiswa zvokuti uite mavoting stations anenge akaitwa nezeki, woenda in another area. Unongozviitira pamwe chete ipapo paregistrar general. Waona chitupa chako bva wabvunzwa kunzi unoda kuregista kuti unge uchizovhota here, yes or no, wobva ID yako yobva yaregiswa ipapo paregistrar general. Zvinzi zvichange zvichingoitwa automatically. Fanika iyi yemanyu like yemayoungsters vanenge vachitora ma-IDs vanenge vachangosvitsa 18 years, it's an automatic thing yekuti paunenge wangotora nhingi rikinzi it's an automatically you are now a registered voter. Zvichinzi also panenge vanenge vakashaya vanhu vanenge vakashaya or vakafa, as soon pangouya nhingi rikinzi death certificate, system inobva ita automatically yobva yabvisa that person voters roll. Sezvo zvese zvine zvichitwa nevanhu vehome affairs, so hazvina need yekumboti zvinomboenda kuzeki then zeki yezotumira mazita kwaregistrar general kuti munhu abviswe or kwozotoda. Saka zvinhu zvese zvine chingoitirwa panzvimbo 1. Zvinova zvanzi izvo inenge iri process inenge yakanaka zvikuru yekuti munhu wese anogona kufara naye, ende maopposition neZANU PF vanenge vatiwirirane panhau iyi. Saka zviri kunzi zvichazonyatsopasa zvakanyanyisisa pavachagara yavanoti 10th parliament yavo, ndio pavachagara then yobva vapasisa zvinhu izvi kuti bumbiro remutemo robva rachinjwa kuti zvinhu zvinge zvichifamba zvakanaka. Hope kuti pabumbiro remutemo vanofanira kunyatsotarisisa opposition party, because hauzoziva panozovhoterwa kunzi richinjwe pakaitwa mareferendum, panongona pane mamwe machanges aitwa neZANU PF amusingazoona anenge ari ipapo. Unozoona kuti takavhotera zvisizvo, iye ZANU PF aita machanges amune musinonyatsoona. Saka munyatsoongorora panenge panzi pada kuchinjwa bumbiro mutemo kuita kuti ZEC inge isiriyo yapamusoro pokunge ichiita maelection. Todzokera zvekare kwaregistrar general uku kwakamhenge kuno Tobaiwa Mudede, maivaziva nguva yaMamugabe yevaTobaiwa Mudede, variyo vari pamusoro pezvemaresults, variyo pamusoro pezvokuanaunza maresults. Saka ndekwazvava kudzokera iko kwamhenu anenge achauya, anenge ari in charge panguva ino. Ndoona yandandinaye muzora nhasi kuti aiwa maelections edu akudzokera zvekare kwaregistrar general kucivil registry department, ndokwanenge kwakuitwa zvemaelections. Aiwa, ndatenda hangu Zimbabwe, ndotenda nesupport yese yamuri kuita pachannel yedu subscription enyu, ndotenda also kuna avo vanoshare also mavideos nemaaudio edu madifferent platform. Ndichikurudzirawo vamwe vari kuteerera mavideo edu nemaaudio edu kuti kana musati masubscribe, ndokumbira kuti musubscribe muzora nhasi and mobile notification bell kuitira kuti patinenge tangowana dzimwe nhau ndimoita kutanga muchidzinzwa. Thank you Zimbabwe, ndatenda.